kuzopabuda pekutanga. Vanga vakandine mweya yetsvina ava ndo vachatanga. Vachabvunzana kuti ko zvabuda sei, zvaitika sei. But chandinoziva ndimwari, ndimwari, Jehovha ndimwari. Depend on God's word. Hakuna chimwe chinhu chaunogona kudependa nacho kunze kweshoko raMwari. Rikandikutaurire vaimbonditi kune vakawanda vari kutaura mashoko zvokuti ukatadza kudependa neshoko raMwari ugone kutaura shoko raMwari, paunomuka pese pane microphone dzimwe, pane paunofanira kumuka uchimuka zvitaurire kuti inini I'm not a loser. I'm not a loser in this world. I'm more than a conqueror. I'm a trendsetter. I'm a champion. They've said that you have failed, you have lost, but one thing that they don't know is that in me, the blood that I carry is a champion blood. So I'm a champion and born a champion. Ndiri kutaura iwewe kona kutaura mashoko kuupenyu hwako, kona kumuka wotaura nyaya dzingave mari dzako, gona kutaura nadzo nyaya kuti mari yangu inzwa. Iwewe wanga uchibiwa nemweya yetsvina, kubva nhasi ubatike nemweya wetsvina. Gona kutaurisa muna bhizinesi yako kuti bhizinesi uya pano. Shoko raMwari rakati taura shoko kubhizinesi. Ndinotaura nhasi kuti bhizinesi rangu you are profitable. Hakuna mascammers achauya futi mubhizinesi mangu. Hakuna vasingabhadhare vachauya futi mubhizinesi rangu. Are you hearing me, somebody? Learn to speak a word. Even to your children as they go out to school, learn to speak the word of God, and say, my child, listen and listen very careful. You are not the tail, but you are the head. You are not a failure. You are the top student in this school. As you step your feet in this school, understand that in you lies the top student. Saka atidi kuona mazero anouya, atidi kuona mayu anouya. Learn to speak the word of God. Learn to speak the word of God. Even ukadzokera kumba, taura nevhure pamba pako kuti iwewe ivhure pamba pako chandinoziva. I was given by the Lord to possess you. Greater things are coming from here. Learn to speak to your hands and say, maoko anga angachibata zvinofa, angachibvinza, but not anymore. Whatever I'm going to touch from today, it shall turn into God. Speak it and speak it for good, because hakuna mumwe munhu achakutokuudza kuti maoko ako akaropafadzwa. Vanhu kunzwa vari kutoti ati maoko ake ngaange achirasisa zvinhu, ngaange akaboka. You are not hearing me, somebody. Let me come to this side. I'm hearing them kissing your hands. It's time that you need to speak blessings upon your hands and say, these two hands of mine, they are blessed. Whatever I set my eyes on, I'm going to accomplish it. Hazisi kuzoitwa nemanyawa, hazisi kuzoitwa nechimwe chinhu kunze kwezita raJesu. Learn to speak the word of God. Learn to speak the word of God in every situation you find yourself in. Don't wait for someone to come and speak. Nokuti hakuna anoda kuti zvakanaka zvikuitikire kumba kwako. Are you hearing me, somebody? So you must speak his word and let his word come to manifest upon your life. Every situation, tinobuda nekutenda, tinobuda nezita raJesu, tinobuda neshoko raJesu. I've heard a lot of people say, inguva yaMwari. Sego msati marora, inguva yaMwari asati yakwana. Is that so? Kwa yamuri kurarama inguva yaMwari futi. Asa haisi kutendera kurorwa. Pane ufuma ndiyo chaye. Is that so? Saka chitaura inzi abaramba chinya akasekerera.
Ahora nace alguno. Ozo no kono warairwa. Warairwa uchienda uchipesana nenyasha. It's very much possible. Can I speak the word of God? Also to argue. Tauri is goodness Simba. Sure. Ndamno zabugo yotishamari. Hapana ngoya kutite mari. Manyamno muzi. Manyakoni. Yakwa ngoya kutite mari. Mamuza. Sure. Chimbadala musoro moti yakwana ngoya kutite mari. Chikabada chachishika. Yazobada na indobada mutazo jibisaro. Matai. Yes, itaima muri papa ndika. Natwika. Kizo mari zenyu zanzaka batu. Zoreketera mari zenyu. 3, 2, 1, 0. The name of Jesus. Katerekezo mari zozo za chose. Batu, zatu wale katerekezo. Mari ngazi kese. Baru shandira, pasti baru pernah shandira sama. Dan juga. Jesus. Oh, juga resto. Tangirwa na rumbi zvanzi sema ati rumbi achanitangirwa ndatushatangirwa na rumbi. Kantaura mushoko online ndinotaura shoko ngazviitike nazita raJesu. Kwana na zvino yatokwana. Anditi. Ndinzwika. Saka vanoti nguva isati yakwana ngavachinzwa shoko raMwari kuti nguva yakwana. Miseve yanga yakakandwa kunzi chibloka ndinoisenda back kwayakabva because the time is now. The time is now. The time is the name of Jesus. The time is now. Andu matsika nenda sei. Asumbo kunzwa. Andu matsika nenda sei. Ande onnetu matsika champambira dostano pisa tu. Chamshani nakubu. Aroma ndita kuzimbaza wali maji. Watu matsika ingimba maji. Gawawe. Ndimba, kwete dokutama, ndimba chai. Andiri ndimba. Gawawe. Sungatone tsaye. After this, Show
shokanit. Dodora shokanit. Dodora shokanit. Dodora shokanit. Dodi anobatika mwana. Anobatika mwana. Eda abakwene mayezina. Anobatika. Unobata chete. In the name of Jesus. Oh, but you can take it up fire. What like most of fire with the fruitfulness of fire. Eh? This one.